Hey, how are you doing? Did you do okay? Yes. Let me put my beer in the fridge. Then I'll find it again. What are you doing? Yes. I usually did your homework, did you? Yes, I did my homework. I'm so tired. Nasirase. Hata sasa nasema Taswir. Opersek bas. nita. 2020 yanga chiona. Ndiyo ndiyo. Chitomboona kuti news. Chara mabige. Sasa. Ah. Yes. Naye wewe wakabati. Wewe wakabati. Kini, what was he holding? Castle light. Again. No. I don't andinaka na Maria usali. Andinaka na Maria chingwa. Varuto yakabata castle light yavo. Amajena stupizirani. Take my shoes there. Take my shoes there. Come here. Nafikiri kusaidia kumaidiwa hivi.
everyday pana vanenge vachoti hey handina mari chingu hey handina mari yenyu matojei pana kusvipedza chiti handitombosii kana chinhu handitombosii kana handitombosii zvachose naini zvinoita izvozvo munhu everyday achingobva kubasa kwake munguva everyday akabata casolight everyday mumba izvo zvamuna kana chipo chokuti ndichenidipiwa na tea hamuna kana usaba kuti ndidipiwa na sadza saka indoiona kuti machina handishandi munhu adi kuti kana musiki wematomatisi munhu adi kuti ndiche anything ovi zvino nguva yakabata todya casolight here saka todya casolight todya isi pano pamba todya black label here isi pano pamba manje ndatora mari handumupi hamari ndandisingatombombi handiti izvozvo mara ndikutoziresana kana achingamuka ndezvakezvo kana achirova garo hazvina kana ndibasa rese ndiwapei nacho ndiwapei pasina usari ivo munhu anenge achimuka ndinosadza mabikei ndinosadza zita racho ndinowana kupi musa wachinowana kupi ndowana kupi sochwasi munhu achikuita